Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Panguva yatiri kurarama vanhu vari kutsvaga mari nenzira dzakasiyana siyana, asi vamwe vachiona tinoona kuti vanozopedzera vakutsvaga nenzira dzakashata, nzira dzine ropa, nekuda kwekuti vazhinji hatichagona kushandira mari dzatinenge tichida, tava kuda zvinhu zvakapfava. Vamwewo ndivo vari kutora vana vavo vavakabereka vachichekeresa. Kuti tinyatsopatsanura nyaya iyi tinzwisise kuti chii chaita kuti vanhu vasvike pachinhano chekuti munhu unotora mwana wako wawakabereka kuti umushandise kumutsvagisa mari. Nhasi tatsvaga Apostle Monalita. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere. Apostle, ndokuchingamidzai. Wakadi yako Frank? Aiwa, ndiri nani zvangu Apostle. Ndofunga nyaya iyi inyaya yanetsa panguva dzatiri kurarama. Mazuva mashoma apfuura aya taitonzwa kuti mumwe akawanikwa ine nyoka iri mumota mutauni. Asi isusu chatoda kunyanyonangana nacho nhasi ndechekuti chii chazoita kuti vanhu vasvike panguva yekuti vanonoshandisa kana vana vavo kutsvaga mari. Inini ndinongoona kuti chinhu chiri kukonzeresa izvozvo zvokuti vabereki vasvike pakushandisa vana vavo kutsvaga mari, kunyanya vana vasikana ndo vari kunyanya kupindana nematambudziko iwaya aya ekuti anosvika pakunodanana nemunhu asingatombodi, asi nenyaya yekuti mari ndo inenge ichidikwa. Tiri kuona vana vasikana vari kusvika pakunozonoti vanhu vavari kunodanana navo, vamwe vacho vari kupondwa, vamwe vacho vari kuchekereswa, vamwe vacho vari kuzoitiswa mabasa akasiyana siyana, vamwe vacho vari kusvika pakukomita suicide chaiko, noti kufa hangu kuri nani, nezvaanenge asangana nazvo mufield maanenge ari imomo mekunodanana nemabhosi kumabasa, kudanana nemadhara aanenge achisangana nawo, nenyaya yekuti vabereki vanenge vari kuda kuchengetwa. Vabereki vari kudawo, pane vamwe wokuti kana kuti mhuri yese iri kutotarisira kuti vana vasikana vari mumbomo ndiwo ngavasimudzire family through kudanana nevarume vakasiyana siyana kunze. Saka tikuona matambudziko mazhinji ekuti vana vasikana vamwe vari kusvikira kurariswa nenyoka, kurariswa nezvinhu zvakasiyana siyana, kuyamwiwa nematatya, nenyaya yekuti vabereki vari kuda mari, family iri kuda kusimudzirwa, family aiwa iri kuda kudya zvinonaka, handiti? Saka woshandisa vana vasikana. Saka zvinhu zvandiri kuona zvimwe zvacho, vamwe vari kutouya, handiti, vachichema, vamwe vari kuzonzi nemweya kana kuti reurura wega, wozoona akutanga kuchema, woona kana kuti akuzvitaramutsa. Vamwe vanotoya nevabereki wavo, but wozozvitaramutsa pavabereki woti kana kuti Apostle nda kukuonai penyu mega. Mwana wochema, wotaura zvese zvaari kusangana nazvo paupenyu hwake nekubasa kwaanenge ari, kuti ini ndiri kushandiswa nabhosi kubasa, asi vabereki ndakawaudza, asi hapana action yawakatora, kangoti hameno uchaona kuti woita sei. Itiri ipapo Apostle, ndofunga chinhu chandingada kutanga kunyatsonzwisisa ndechekuti dambudziko riri papi, nekuti sekutsanangura kwamuri kuita kuti zvinhu izvi zviri kuitika kumabasa, vana vasikana avo vari kuenda vachinodanana nemabhosi avo. Dambudziko vabereki here vasiri kugona kushanda, kana kuti ivo vana vachona ndivo vasiri kugutsikana nekuwana kwavanenge vachiita mumba mavanenge vachigara? Right, zviri pa2 Frank, kuti 1 inogona iri weakness yevabereki, okuti havasi kugona kunge vachidzidzisa vana vavo kuzvichengeta, handiti? Kuzvichengeta, vachiudza vana vavo kuti mwana tomboti abva kuchikoro
handiti mwana awana basa achiri kutarisa mwana achiri kana kutoti under 25 years handiti ka so mwana uyu aenda kubasa haasi kuziva kuti ndo chimiro chako, asi mimi sevabereki mwana paya even mwana isusu tiri kurudzira kuti mwana unoona Frank nemamiriro aita nyika yedu, mwana pafomu 1 ngaatange kutaurirwa kuipa kwaita kunze handiti makutotanga kutomutaurira makutotanga kutomuudza paanosara kuzopedza chikoro kugraduata kuyunivhesiti mwana anenge ane hunhu akazvichengeta handiti achitoziva. Asi kone tikuona kuti vamwe vabereki vari kungosiya vana vachirarama kunge mhuka, havana nguva nevana tovagare pasi nevana vavo vachivataurira kuti vanangu kunzoko hakusina kumira zvakanaka handiti izvozvi huona kana kuti wakuenda kuyunivhesiti. Kuyunivhesiti kutori nevarume vanotodhiraivha vachienda paya kunotsvaga tuvana tuma first year tuyatuya tunesati twangwara handiti so vanoenda ipo paya paya vachitonotsvaga itwa tuvana tuya handiti tuma first year second year because ama second year anenge angwara vanenge vakuziva angaita hake musikanzwa but anenge akuziva kutoti panapa ka ndikaita zvekutamba ndinofa handiti ndinotadza kana kutozograduata panapa ndafa kana nezvirwere kana chii handiti so vabereki ngavawane nguva yekudzidzisa vana vavo handiti waakudai mwanangu kwawakuenda kuyunivhesiti uku kune uchanosangana nezvakasiyana siyana zvakanaka nezvakaipa handiti ndoda kuti zvibate ukaona pane kana kuti varume vakuru vari kukunetsa handiti uya utaure handiti share handiti ka ukaona uri kunetswa even nevakomana ikoko kuchikoro handiti taurira maticha kuti ini pano ndakauya kuzodzidza handiti pane mukomana ari kuramba kana kuti achindinetsa achidi ndiri kumutaura kuti handisi kuda handiti bo zvimwe zvinhu ndezvekuti vana vanofunga kuti akaramba achinetswa nemunhu waasi kuda anongosanwa wazopedzisira abvuma. Handizvo handiti unosanirwa kumuripota munhu ye kune vamwe vanhu vakuru kuti vanokwanisa kuzouya womugadza pasi handiti womutsura kuti aiwa regera zvauri kuita handiti saka nyaya iri kuitika ndekuti vana vari kungosairirwa handiti semhuka apedza kuchikoro awana basa paawana basa imi sevabereki garai pasi nevana mutaura nemwana wenyu wona mwanangu wakuenda kubasa asi tozoti kubasa kuchasangana nevarume vakadzi nevanhu vakasiyana ikoko handiti but kune varume vanopfimbawo vanhu vepamabasa. Unoziva Frank iwewo kuti kune vamwe varume wokutoti mutemo wake haapfimbi munhu ari kushanda naye handiti but kune vamwe wokutoti dzawira mutswanda paari kutongoona kese kanyowani kauya nako handiti munokuona saka zvinhu zvokuti unosanirwa kunge mwana wako uchimudzidzisa mwanangu handiti kunyange akawe bhosi handiti hauna kupinda basa nekupfimbwa but wapinda basa nekuapply wakati aiwa maqualifications ako ndiwe munhu achiri kuda saka iwewe ramba wakastika to that kuti aiwa ukaona bhosi akupfimba ibva wataura kuti aiwa ka indakauya pano nemaqualifications handina kuuya pano nekuti manga mandipfimba murodhi mukazonditi ndoda kukupa basa kukambani kwangu handiti ndakauya pano nemaqualifications angu saka inini pano ndakawinga basa zvekudanana nemino. Asi vabereki vari kukwanisa kuti mwana anotouya ototaura handiti bosi wangu ari kundinetsa mama dedi bosi ari kundinetsa vanti aiwa ona uchangoona decision ndeyako saka muri kumuudza kuti bvuma handiti nokuti sevabereki munobva matoti kwete handiti kwete waudza kuti inini panapa ndakawinga chi basa chete kwete izvi but vabereki tiri kuona kuti vari kunobvumidza vana vavo kunodanana nemabhosi. Unozoona family yese yaungana ipapo pa1 company ushaya kuti zvakajeka here izvi handiti kuti family yese washaya vamwe vanhuku vane maqualifications ekuti vanokwanisa kuya family yese yaungana pa1 company. Inyaya iyoyo inenge ichiitika yekuti mwana 1 ndiye anenge ari kushandiswa ipapo ndiye aakusafira family yese handiti
through kushandiswa kwake iyi tiri kuona vamwe vari kuzoti apostle inini ndikufunga kuti kana kuzviuraya hangu na bhozi inini mudhara uyo handisi kutombomuda handiti ane mukadzi wake saka zvinhu zvinondirwadza vamwe vacho anenge atizono takawanda pamudhara handiti umwe anenge akutoona masigns and symptoms ekurwara handiti paari saka zvinhu izvozvo Frank ndo zvetiri kuti vabereki ibvai pakushandisa vana venyu handiti kuchekeresa mwana ikoko because zvavanenge vari kunosangana nazvo nevanhu vamuri kuti vadanane navo vachipiwa tumota vachipiwa chinyi it's vanity mukangozviziva kuti zvinhu izvi hapana upenyu hwemwana wedu kana aparara atoparara haudzoki but mota anokwanisa kuzvishandira akatenga yake handiti saka vabereki tiri kuona kuti vari kukoshesa kune vabereki vari kukoshesa chinhu chemari kunyanya handiti than upenyu hwevana wavo yes okay mama zvamuri kutaura ndiri kuzinzwa but isusu toti chakanganisika chii nekuti makare kare mwana ainzi mwana wemunhu wese waitoti kana ukatadza kwaunenge uri ikoko waigona kutobva ikoko watorohwa ende paunonosvikotaura kumba yaisvikosomudzirwa futi wotangidzwa futi asi iko zvine zvitiri kuona kuti hongu vabereki pamwe vanenge vavhurira mwana kuti sarudzo ndeyako ita zvaunodi zvaunoda asi chakanganisika chii nekuti vanhu vari kumabasa ikokoko anenge ari mabhosi anenge ari machii mazera evabereki vedu mazera ekuti pamwe vanhu vatova nevazukuru vatova nechii asi zvese izvo zvaanozvisa pasaidi achibata mwana chii chakanganisika pakugarisana kwatinoita sevanhu vatema right chinhu chanyanya kunetsa Frank ndechemishonga nekuti sekutaura kwawamboita ikoko taiziva kuti mwana achikura ndewe munhu wese kutoreva kuti mwana paari kusangana nemunhu mukuru kunze uku kana akaonekwa ari papozishini isina kunaka aitotsiurika handiti nomwe munhu iwe ibva ipapo uri kuitei kana kuti muri kuitei handiti wotopopoterwa nemunhu kana wasingatombozive handiti ka wotoona kana kuti munhu aitoti ndichatsvaga vabereki wenyu chichi handiti things like that but nowadays hazvichaitiki zvinhu zvakadaro handiti nenyaya yekuti one vanhu vachona ivava vakuru ndivo vakatotanga kupanduka handiti nenyaya idzodzi dzemishonga yekutsvaga mari nokuti munhu anoenda pan'anga onzi iwewe enda unorara nevana vadiki mushonga uyu ndiri kukupa uyu handiti unosanwa wangu uchitsvaga vana vadiki vasati vaziva varume handiti ndo unenge uchiita sei ndinovaziva sei ndinoziva sei kuti uyo haasati asangana nemurume obva anzi aiwa mushonga ndiri kutokupa iwoyo une zvaunotokuita zvokuti unobva waziva kuti uyu haasati asangana haasati aziva murume saka unenge uchipota uchirara nevasikana ivavo vasati vaziva varume ndokuti iwe mabhizinesi ako anga achidini achiendeka the more younorara unayo the more mabhizinesi ako achiwanda handiti nekusimuka achienda mberi handiti muri kuona saka nyaya iyo yemishonga yekuda kupfuma ndo yakapandudza ndingati nevana vacho nokuti chiri kuitika ndechekuti mhondi idzi kana kuti nhubu idzi dzevarume idzodzidzi handiti vanoenda munzvimbo yavanenge vachiziva kuti ndo kune vasikana handitika wechidiki saka they sacrifice ngoti paari kutanga kutongosangana nemusikana anoziva kuti chinomudhonzera mudhuze handiti kutanga kumutengera chikafu handitika nekumupa mari then the following meeting yavo akutoigirwa iPhone handiti akutopiwa saka
ndo zvavanoita. Saka ndo zviri kuitwa vana ivava, even mukada kutarisa kuti mumakoneji nemumayunivhesiti, kuti wai vana vari kubva vanopanduka, kunyange mwana anga ari mwana anga ambori netsika dzakanaka, unhu hwakanaka, but kungonoti gumbo rake gidhi payunivhesiti kana kukoneji, mwana haachatobatiki, mwana haachatonzwisiki. Kune nhubu dzakadaro idzodzo idzo dzemishonga vanotodhiraivha kuenda, handiti nzvimbo dzemakoleji dzemayunivhesiti idzodzo, kana nzvimbo dzezvikoro idzi vachinodanana nemafomu 4 mafomu 5 mafomu 6, handiti vachienda nzvimbo idzodzo. Saka chinoitika ndechekuti kungomhoresa, handiti paya tunenge tuchibuda twakufamba kuda kuenda kumakombi, handiti ndo panangonzi hai, handiti onyepera kunge kubvunza kuti faculty yelaw yemedicine ndingaiwane papi, handi muri kuona kamwana kaya pekari kutopindura pakanzi vanhu vanenge vane mushonga, handi muri kuona pekari kutopindura, pekari kutodii, handiti kobva kabuditsirwa kana business card, handiti kakutopiwa, kakutodii, zvonzi ndipo nhamba kakupa, handiti. Saka izvozvo toda kutaura kuti ndo zvinhu zvokuti sevabereki pakudzidzisa vana, handiti. Then mangwana zvatodai, mangwana mwana uya akutotorwa akuendwa naye kupi, akuendwa naye kuhotel, handiti. Mangwana mwana uya akutsvagirwa kaapartment, handiti muri kuzviona kekuchinza abve pachikoro. Do you know Frank kuti kune vabereki vasiri kuziva kuti vana havachaloji marumu aya ekusheya, handiti munana Mount Pleasant kana munana Belgravia kana wherever kune mayunivhesiti, handisi kutaura University of Zimbabwe chete, mayunivhesities ese muZimbabwe, handiti, because pane dzimba dziya dzokuti vabereki vanotsvagira vana mudhuze nechikoro, tomboti mwana haazi murezi, handiti wamutsvagira. Kune vabereki mwana ari kusvika kupedza 5 years dzake, handiti vasiri kutoziva kuti mwana anga asingachagari kurumu iya yavanenge vachito, pane vabereki kuti anenge vachitotumira mari every month ma120 aya, handitika, but mwana anenge asisiriko kudara, ane kaapartment kaari kutorenderwa, handiti ane kaapartment kaari kurenderwa. Paari kupedza baba vaya vanenge vakuda zvitsva futi, iwe watopedza, wakuinitiata, wapedza. Ndo vana vamuri kuona dzaanzenza iko zvinezvi kumasocial media uko, handiti wakanopandutswa nevamwe baba vatori nevana vane zera nemwana iyi, handiti vakanopandutswa vari vana vanga vari vana vane hunhu hwakanaka nechii, but nenyaya yekuti mwana haana kubva kumba audziswa kuti kunhu kwawaakuenda uchanosangana nemashaki, uchanosangana nemabhurimu, uchanosangana nechii, haana kutaurirwa, handiti ari ngofa ndiri kuenda kuyunivhesiti, tiri kuenda kunodzidza, pamwe ndichaonawo mukomana wangu wandichagona kuzodana nawo naye tozoroorana kana kuti apedza chikoro, handiti, but ari kunosangana nevaya vemishonga, handiti wokuti vari kunouya wosviko muspoila, mwana wobva atsvagirwa kaapartment kari finished, opinda muya woona zvino mwana aakuposta, zvino aakuposta zvinhu zviri kuitika mukatomu zvakaoma, handiti. Then mwana kana munhu uya mudhara uya anga ari kumuspoila kudaro, paanotaramuka kwanewo futi vamwe wasiri madhara Frank, kwane futi vamwe varume vechidiki ma30 years ma35 wari kuromba, handiti wachishandisa vasikana ivava, handitika. Saka chinoitika ndechekuti paanongo anenge ane period yake yekuti 2 years kana 3 years achikushandisa, handiti azongonoti aiwa apedza newe hauchamuoni paya, handiti ndo mapenzi amuri kuona aya, vana vakafumuka avo vamuri kuona vanenge vasina kupfeka kumasocial media, because ari kuda kutraya kuti amaintene kalifestyle kaanga akugariswa kaya kaya. Saka mari inenge yakuramba kutamba, saka paanenge akuda kuchitsvaga futi vamwe varume kuti pamwe ndinowana vanondiona vanodi, but ukada kutarisa seko yacho inoramba ichifamba mukuti vanenge vachiita hukwapo nevo varume vemishonga ivavo, varume vemishonga ivavo, nokuti ndo vanokurumidza kungoona wotorana ipapo, handiti vachinishira. Ukada kutarisa kuti upenyu hwevana ivavo, handiti hauzoiti upenyu hwakanaka.
hunowe upenyu hwokuti anongoita benzi rekusocial media, benzi rekusocial media, kuti kana azokwanisa kupindawo mumba azowane murume wokuti anororwa naye hapana, because mukadzi wezvikwambo zviya 100 kuvarume vavaisangana navo. Handiti hazvichakwanisiki kuti murume wese anenge akumuona varume vanenge vari genuine waya, handiti akutongoti zvipi, handiti zvipi vamwe wacho vanenge vakutosemesa, asiya kana akatozvitarisa kudaizvo anenge achizoona right. Saka nyaya yekuti vabereki havasi kukwanisa kunge vachidzidzisa vana, uyezve vachiti kana mwana akatoya pane murume wandisangana naye kuti vakurumidza kuti no, aiwa anongonzi as long as uri kuenda kubasa, enda kubasa. Tine vana vari pasi apa vari muvhu vakangodai wachinolainiswa nabhosi 1, bhosi achingoti kauya kesi, iye bhosi aparara nechirwere kare. Handiti tine vana vari muvhu nenyaya iyoyo yekufunga kuti kudanana nabhosi ndokuti ugare pabasa, ndokuti uwane mafavors, ndokuti ugopiwa company car, ndokuti uporomotewe, you see things like that. Ndoda kuuya papfungwa yamanga muchitsanangura apostle yekuti zvichida vana vasikana ava vari pacollege, ari pacollege papo ane madhara ake ari kusangana nawo haari kudii, asi kumashure kanenge aine imwe pfungwa futi kuti ndoda kuzosangana nemukomana wangu. Ndichitsigira futi pfungwa yamanga muchitsanangura nokuti ininiwo mazuva ndaiva kucollege kwaitwa yainzi gold rush madhara anenge achimhanyira aya mafirst year aya, kuti isusu taakuma3rd year ma4th year chiite tinotsvagwa kuve kuma1st year, nekuti vatiri kufambidzana navo musame stream ava vakuonawo vakuru kwatiri. Handiti so you find kuti vana vasikana vanenge vari exposed zvakanyanya pamagold rush apa vari kuona madhara ukuku vari kuda kuzoonawo frank afterwards. Zvavanenge vachiita izvi nemadhara aya hazvina here aningati marepercussions ekuti asangana nemadhara aya? Handiti zvavaita izvozvo ainitiatwa aita sei zvinozonoafecta paachanosangana futi nafrank vakuti taakupinda muwanano, taakuda kuita murume nemukadzi. Uye tiri papfungwa iyoyo futi hazvikanganise here chipo pamwe chandinenge ndichiuyawo nacho inini frank, nekuti vanhu vanonzi vakarorana vava nyama 1. Handiti taakugarisana, hazvikanganise here futi pamwe zvichida pamwe mawanira ndanga ndichaita mari inini, mari yeye haichauye kwandiri, yaakuenda futi kupe kudhara kuya pakamira sei ipa? Right, zvinhu izvo zvinotoafecta zvakanyanya. Handiti ndosaka tiri kutokurudzira kuti vana vedu vakomana ngavachenjerere. Handiti zvakanyanya kuti munhu waari kufambidzana naye akamira sei. Handiti ngavacherechedze zvakanyanya. Munhu ane kuita kwake kusiri straight unokurumidza kuzviona, but nyaya inoitika ndeyekuti vana vedu vakomana especially kana vachiri kumayunivhesiti anenge aine shungu yekuda kutanga amisa upenyu hwake. Handiti zvakanaka kuti ndoda kupedza chikoro changu ndowana basa rangu zvakanaka zvakadii. Handiti but chinhu chiri kuitika ndechekuti tusikana twacho twakangwara. Handiti saka inini hangu kazhinji chandiri kukurudzira kuvakomana vari mumayunivhesiti mumakoneji, ina handi kunyepa, vasikana vari more mature handiti than boys vakakurumidza kusvinuka. Handiti nekuti chinoitika ndechekuti mukomana ari kuyunivhesiti ukada kumutarisa anogona kunga asina zvinhu zvakawanda zvaari kutomboziva, ari kumira nemusikana wake 1, but musikana iyeye handiti atori nevakomana kana 4 waari kutodanana navo, ende musikana yaanenge atone pfungwa dzakanyatsokura dzekuti ari kutoplana kuti but I think shepherd ndiye anenge anoita kuti azove murume wangu because anogona icho neicho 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 neicho, anondiitira izvo neizvo. Handiti but mukomana anenge angofokasa kuti musikana wangu. Handiti saka
ini ndinoona sekuti pakuti vakomana vari kumayunivhesiti ka kutoti vange zvavo vachidanana nevasikana vanenge vari kumafomu 5 fomu 6 zviri nani musiyano wacho handiti zvitori nani because vasikana ukada kutarisa kuti vasikana vatowo kumayunivhesiti wakuda vanenge vakutoda vakomana vakuenda kumabasa handiti muri kuzviona ndo zvanenge akutotagita because vamwe vacho vanoroorwa vari kumayunivhesiti ikoko vamwe vanoroorwa vachingopedza handiti saka anenge akutotarisa mukomana ari responsible kuti aiwa ina ndingadana nemunhu wandiri musemu level naye musemu yechi then what handiti saka anenge akutotarisa kuvakomana vakuenda kumabasa saka nyaya iri kuitika ndeyekuti pamubvunzo wako ndaakudzoka wawabvunza kuti zvinhu zvavanenge vari kuita izvi wachiinishietwa handiti nevanhu vavo vemushonga ivavawo chichi then iye ozodzoka kwauri panozofamba sei ndosaka tichikurudzira zvinotaafekta izvozvo ndosaka tichikurudzira kuti mukomana wawana musikana wako ndiye uri kuda kuroora handiti wasvika pastage yekuti uri kuti ndiye uri kuda kuroora chitotangai masika deliverance handiti kuti mumbobatsirwa handiti kakuenda pamweya taiwa isusu toda kuklinzwa toda kuti tisare takachena handiti uyu I think anga ane dzake dzaaitamba ininiwo ndinogona ndinowo pamwe musikanawo one more wandakambofambidzana naye then moklinzwa handitika inini ndinoona kuti mukamadaro hazvizokuafekti handiti but nyaya yekungoti madanana makutoroorana makutodii musina kuenda that process yenhingi yedeliverance mukore uno handimbodi kunyepa kune vanhu vanotanza ainga wana kana kuti wana mama wedu vaingoroorana kana chinyi zvakatosiyana kudhara naiko zvine izvi pane a very big difference handiti saka ndo zvacho kutongoenda for deliverance kana muchida kuti upenyu hwenyu hwokuitirai zvakanaka because vasikana vazhinji vari kuinishietwa as long as ari kutomboita hukwapu nemadhara iwayayo kana nevakomana vanenge vachinzi ana bosi chakati vaya unenge uchitozvinyebera vanhu vaya vamishonga yega yega paya saka vanenge vachiinishieta vasikana vaya vachiinishieta vasikana vaya vachiinishieta ndo vanenge vachishanda kuti zvinhu zvifambe handiti mumakambani yes toya kumabasa apostle vana vasikana mukatarisa nhasi tapinda tese pabasa mangwana anogona kuva atori pamusoro pangu zvichida pamwe inini ndinenge ndine zvandinotoziva kudii kumupfuura pamabasa vari kushandisa vanoti paying government kuti mfana kana uda ukasika kukwira mapozisheni ayaya wotodanana neni handiti pogadziriswa sei ipapo nekuti vana vasikana kazhinji ndo vanosangana nematambudziko iwawo hongu vakomana vanosangana nazvo asi masanganiro avanoita nazvo kashoma vana vasikana anogona kutanga sekutsanangura kwama muchita kuti nhasi apiwa foni mangwana akupiwa mapromosheni mangwana akuendeswa kumatozi panogadziriswa sei ipapo nekuti vana vasikana ndo vatinonyanyoona kuti vanenge vari exposed right inene ndinongoda kuti kumwana musikana handiti dada nezvauri handiti ka dada nezvauri dada koshesa mwiri wako handiti ndo chinhu chekutanga ichocho iwa futi mwana ane hunhu anosema mabasa akaipa handiti pauri kunzi iwewe nabhosi ndiri kukuda ziva kuti bhosi yeye ane mudzimai nemhuri ukangozviudza kuti kodai ndanga ndirini mukadzi wababa mushandi auya pakambani handiti ndainzwa sei ndinofunga unowana anza usati watombosimuka kuenda kana kumba kunotaura kuvabereki wako kuti bhosi ari kundinetsa wega pachako inga variko vamwe vanokwanisa kuzoexposa mabhosi handiti kutomurekodha handiti achiita zvizove neproof handiti kune vari kutozobhadharwa handiti ka nenyaya idzodzo dzekuti aexposa handiti kuti munhu ndo zvaari kudiita handiti then kana kwakuzoti
bosi uya kana kuti akuda kumupomera tumhosva toda kudi anenge ane evidence yekuti vaakudai nenyaya yekuti vaindipfimba ndikaramba, handiti. But nenyaya yekuti vana ivavo vechisikana vemazuva ano, nyaya yeunyopi nenyaya futi yekuda kukurumidza, kuda kunzi ndinzi ndadhiraivha, handiti, nyaya yekuda kukurumidza, kuda kuonekwa pane vamwe, ndo imo iri kunovapinza munyaya dzipi, munyaya idzodzo. Asi ndichidzoka pavabereki kuti kana mwana atombokuudza, handiti, kuti bosi ari kunetsa, chibva watoudza mwana wako zvakasimba kuti usambobvuma, wotomuudza mareasons uri kumuudzira kuti usabvuma, handiti, mutaurire mwana kuti usabvuma zvakadai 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 zvakadai. Ivo nezvo vana vedu vasikana vari kumhanya kuti ari mudiki kudaro, ari kutobviswa umhandara nemunhu ane 65 years, iye ane 20 years. Muone kurwadza kwazvo kwazvinoita, handiti, waakuzosara kudai kudai hapasisina, handiti. Saka zvinhu izvozvo tiri kuti vabereki ngatikoshesei vana vedu, handiti. Zviri nani uitewo kana semubereki anoti wedu inini ndakazama pane mwana, handizivi kuti imhepurudzi yakagara pari, handiti. Ndinotaura, ndinodini, ndinodzidzisa, handiti. Mwana uzozviitira ubenzi wake, but uchiziva kuti pati yako semubereki iwewe aiwa waiplaya. Yes. Ndoda kuya kuvana vakomana, ndofunga patatanga tatakanyanyira kuvana vasikana. Apostle, tichienda kuma colleges tutora zvakaita University of Zimbabwe. Tiri kuuya ikoko tiri kusangana vana vari kubva kuma backgrounds akasiyana. Inini pamwe ndiri kutoya ndichitamburirwa, ndinakanda mari kuti ndiwane rezi kana chii, handiti. Ndiri kunosangana nemunhu ari kubva muBorodeo, ane mota, ane chii, pamwe zvichida tori nemari yake yakawanda kutopfuura lecturer ari kuya kuzomuitisa ngirini lecture. Tingazvichengetedze sei semwana mukomana kubva kune vaya vatingati marich aunties chichichi, nekuti ndauya inini ndiri kuzvitamburira, ndichaona mumwe auyo achitambura seni, mangwana achinja, mangwana mapfekero ake anenge akutochinja, mangwana akutofamba oneka hybrid nechichichichichi. Ndichabvunza, shamwari uri kuzvifambisa sei? Pamwe achandinyeverura kuti shamwari inini ndine kadhiri kaunga ndiri kuita, ndototi ndipinzowo, ndotozvina ndaamukati mazvo. Ndozvichengetedza sei semwana mukomana asvika kana pakoleji kana pabasa ndasanganawo narich aunt vane interest mandiri? Alright, izvozvo zviri kuwanikwa zvakanyanya. Marich aunt aya anetsa. Ukada kutarisa, most of them they are not married, ende vamwe wacho vanoita michato yefeki, handiti, yavanoita yekuda kubhilivhisa vanhu so that wakwanise kujoinisa vaya vane mwoyo yechidokwa dokwa, vaya vasikadi kupfurwa nezvinhu, vanenge vada kurekurutawo, handiti, kuti kingdom yavo inge yakawandwa, handiti. So nyaya iyoyo iri kuwanikwa kumarich aunt, vari kupedzisira wachidanana nevakomana wechidiki, kungoda kuwashandisa. Ukada kutarisa vanhu, munhu anoti kana kuti akaroorana nerich aunt kuti achiri kwere, vazhinji vacho vari muvhu wakafa, handiti, kuratidza kuti zvakanga zviri zvemarituals zvekuinitiatwa, handiti, all over the world. Ukada kutarisa vazhinji vacho vari mumacounty vanenge vachinzi marich aunt, ukada kutarisa havana varume, handiti. Nyaya inenge iripo ndeyekuti kuvakomana ndokwavanozenge wachiinitiata, handiti, through kurara nawo ngowaitira chaaitirwa, pamwe atengerwa kamota, pamwe apiwa mari, handitika, achisiwa, asi anenge atopedzwa naye, nokuti zvaanenge ari kuda pamwana iyeye anenge achitozviziva, anenge atopedza, handiti, akuenda futi pane mumwe, akuenda pane mumwe. Saka ndokuda kukurudzira kuvakomana futizve wechidiki kuti please and please, gutsikanai
nezvamunazvo izvozvo. Handitika Mwari nevadzimu wenyu vanokukomborerai mbijana. Iye kana uri kutombowaniswa mari yekuchikoro nemubereki, chivimba naizvozvo zvakawanda siyana nazvo. Handiti siya vanenge vachipengereka vachidii. Moziva kuti zvimwe zvinhu zvinomboitika kana kuti muzvikoro nemumayunivhesiti unoona sekunge nyika yaakuguma. Handiti but ukangozudza kuti Mwari ndibatsirei ndezvavo izvozvo neupenyu hwavo hwauri kurama, ini ndine hwangu. Handiti unokunda, but nyaya yakuda kuti ndasarira iyoyo. Pane vanhu vakazviparadza mamarriages avo, vakazviparadza upenyu hwavo nenyaya yekuona kunge zvemumwe izvo zvabva zvanyanya kunaka stereki kudarika zvako zvemumba mako. Handiti saka ndinoti kuvakomana wese, gutsikanai nezvamuri, hazvina mhosva kuti uri kushaya. Nguva ichasvika vari kuwaniko zvinezvi, vamwe vaamaloya, vamwe maadvocate, uyu madoctors chi wokuti ukada kutarisa life history yake, maaccountant life history yake yaisiririsa. Handiti achikura kunosvika kuyunivhesiti unonzwa achitotaura kuti paidai vamwe vana vachidai kana kunyanya kana kuti vamwe wandaitamba navo mwoyo wangu waimborwadza, ndaimbochema, ndaidii, asi ndakaramba ndichizvishingisa kuti Mwari ndibatsirei. Handiti ndiri kupedza dhigiri rangu, ndiri kuwana basa rangu. Handiti saka ndo zvinosanwa kuita vakomana mazuva ano. Ngavasatarise kudazve futizve kalife kari fast kalife kakekuda tunonaka nechi. Aiwa, gutsikana nezvamuri kumba kwenyu. Yes. Pane challenge futi iri kusangana nevana vakomana apostle yekuti pamwe zvichida ndanga ndichizvichengetedza zvakanaka, ndabva kwese kumashure ndiri kufamba nezvakanaka, ndiri kuzvichengetedza ndichiti inini ndichatangana nemusikana wandichazoroorana nayewo, asi kwaari kubva handisi kukuziva. Vazhinji vasikana pavanoroorwa vanenge vakuti ndakutsvaga ndoti last bus stop pekuzororera. Handiti ari kuuya anga achisangana nemadhara uko, anga achiita sei? Inini semukomana ndozvichengetedza sei kana kuti ndoavoida sei kusangana nemusikana ari kubva kumadhara? Pakusarudza apapa ndoenda kupi kwandingati ndo kwandinganowana musikana ari right asina unorohondo yemadhara? Right, musikana akanaka, musikana kwaye anobva kuna Mwari nekuvadzimu wako. Through kunamata kwako iwe uchikumbira kuna Mwari, through kukumbirira kuvadzimu wako. Handiti patori nezvinotoitwa nenyaya yekuti takaona kuti nyika yaipai. Handiti taakudzidzisa vanhu kuti namata ukumbire kuna Mwari wako kuti ndisanganisei nemusikana kwaye anobva kwamuri Mwari. Kumbirirazve utaure nevadzimu wako, ndipei, ndiwanisei, ndisanganidzei nemusikana anobva kwamuri. Handiti uchaona kuti chokwadi hausangani nenjodzi dzakadaro. Handiti dzevasikana ivavo vakadaro unodhumana nevako straight, musikana chaiwo kuti anogona kutokutaura kuti pandakangoita kana kuti relationship imwe chete ndibva ndaona mukomana wacho asiri straight, ndakanga ndangosiyana nazvo. Handiti unogona kusangana vatoriko vasikana vakadaro. Handiti pamamillions ese ari munyika hazviro kuti vasikana vese mapenzi. Variko vasikana vakazvichengeta, vasikana vane hunhu hwakanaka hwekuti anogona kutotadzirwa. Handiti nemunhu anga ari kuimba kuti anogona kumuroora obva angodisappointwa nekuti anenge asiri ye wake. Handitika right. Saka iwoko ngochikumbira kuti Mwari ndinoziva kuti pamakangondiisa panyika ini pane partner yangu. Handiti yamakatorejesta kuti partner yako ndeiyi. Handiti itai kuti ndigone kusangana naye. Unosangana naye musikana wako. Yes. Then mukufamba kwatinoita uku tinosangana nevamwe vanoziva kuti inini ndenge ndakapinzwa musatanism.
inini handichanzwisisa zviri kuitika mukurarama kwangu. Vazhinji vachona vachitsanangura vanoti zvichida pamwe toti madhara pandairara naye zvandaishandisa patairara tese zvichida machira ekupukuta ekuita sei aitakura achienda nazvo. Kana ari vakomana vanoti ndairara nawo rich anti avava ndakapfeka zvekudzivirira chichi, asi tapedza handaizoona kuti vaizviita sei, vanenge vaizvitakura vaizviita sei. Zvinhu izvozvo zvinenge zvichishandiswa mabasa ei, uye dzipi dzimwe nzira dzandingaona nazvo kuti hongu, nekuti vamwe vanoti hanzi rudo haruna zera. Ndoziva sei pamwe ndini mumwe wonga anoti aiwa rudo haruna zera, kuti maitira akuita richandi vangu vandasangana nawo aya pashata apapa vanenge vane zvimwe zvavakuita nini. Right. Chinhu chinoitika ndechekuti vamwe vanototi tinoshandisa makondom handiti, but handizozivi vanongoita sekuti maputira vadii handiti. Saka ndaifunga kuti waitonorasa handiti, but ndakazotanga kuexperience zvakati handiti pamiri wangu, uyezve ndaakurota kana kuti vanhukadzi vari kuuya vachiita neni bonde, kana kuti nyoka iri kuuya ichiita neni bonde, things like that handiti. Saka ipapo ndopo unenge wakutozova kuti saka paya zvinhu izvi zvine kwazvaiendeswa, zvine chazvaipiwa handiti. Vamwe vanofidha zvinhu zviyani nyoka dzavo, matatya avo, vamwe vanenge vakanzi kumakingdom avo munouya nazvo handiti, kuitira kuinitiata a number handiti of men mukati mazviri, or a number of people, because wanzwaro musikana uchanosangana naye handiti wakutomupinza womui mumatambudziko haasina iye kumbosangana naye. Ndosaka zvichinzi zvinhu zvepabonde izvi zvakakosha handiti, kuti vanhu vatye handiti kungoita sleep around, nokuti munhu uri kusangana naye hausi kuziva kwaabva kuti akatakurei. Besides zvezvirwere izvi handiti, pane zvinhu zviri spiritual panyaya yezvinhu zvepabonde handiti, yokuti iwewe kana munhu akarara nevanhu 20 iwopo unozongosangana naye unenge wakuitawo sekuti wakarara nevanhu vaya 20 handiti. Maspiritsi evanhu anoteerana through bonde handiti. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinosanwa kuchenjerera vanhu zvakanyanya izvozvo zvepamabonde. Saka tichingoti vanhu vanhu zvibatei. Yes. Vazhinji apostle vanotya tingati masoul ties handiti, asi kana zvazongoiswa mari munhu anombozvikanganwa zvese izvozvo. Toti poitwa sei? Nekuti vamwe vanofunga kuti zvichida pamwe ndangosangana narichandi wangu nhasi, vandipa mari, vandipa mota, taendawa separate ways, hatichasangana, tichaita sei, zvagumira ipapo. Pane chimwe here chinenge chichiri kutibatanidza inini narich andi avo, zvichida pamwe nemunhu andichati ndakuda kugarisana naye, pamwe ndakuda kuroorana naye, hazvikonzerese here futi kuti mweya yangu iyeya ndichamupawo, tese tiri kubatana nani narichandi ava, panofamba sei ipapo? Right. Chinoitika ndechekuti iwewe wadanana narich anti vane marituals avo avari kunoita after masangana pabonde handiti, kureva kuti spirit yako yakedywa kuya zvauri kushanda iwewe. Ndosaka uchiona Frank kuti kune vanhu kuti anoita makore achiti mashandira andiri kuita ndanga ndichito ndinenge ndaita izvi handiti, patiko zvino ndiri kungofamba netsoka, asi mari ndinotobata, but mari handizozivi kuti yafamba sei, inobva yaita sekuti yatowandirwa yatodii. Rich andi vanenge vachitora mari handiti, iko kuyako handiti, kune spirit yako, kune kwakabatwa zviya handiti zvakaitwa zvakatorwa pabonde handiti, ndo kwaunenge uri kushanda uri. Saka paunozotowane kana kuti musikana wako waroro womudzimai wako wotanga kuona futi kuti zvinhu zviri kuita sei, zviri kunetsa. Watambona kuti kune vanhu kuti anoti ndakaroora, but ndiri kupota
ona vanhukadzi vanouya vachida kurara neni kana kuti vanotorara neni, ende kana zvadaro ndendisina basa nemukadzi wangu, kana zvadaro tinotanga kunetsana mumba nemukadzi wangu, handiti meaning kunenge kuchine mataizi uku, handiti zvinoda izvo kuti munhu uzvidisconnect, handiti through deliverance yaunenge wadini waitirwa nawhoever anenge achakubatsira, handiti saka ndo zvitori maeffects azvo, handiti izvozvo zvokuti wadanana nemunhu, munhu aita zvaaita, iwozorora, zvinotoramba zvichipa maproblems kusvika warwisana nazvo iwewe spirit yako yadisconnectwa kuya uko, handiti painodisconnectwa kuya ndoponotanga kuona kuti hope dziya dzawairota dzevakadzi vanouya vachita bonde newe hadzichaitiki, chichi mumba makukwanisa kuti aiwa makugara zvakanaka nemudzimai wako. Saka zvine zvakuda kuti iwe uchidisconnectwa, mukadzi wako anenge autodawo futi nedeliverance, utonenge wakamisa hunye hwekuya, handiti yes. Apostle, iri dambudziko iri ndona kunge idambudziko hombe chaizvo. Totanga kurigadzirira papi? Nekuti hongu isusu vana tinogona kuva tisingagutsikani, asi tikada futi kuzviongorora gonye racho rimwe racho riri kubva kuvabereki. You find kuti kune vabereki mazuva anaya wekuti anoda kungoonekwawo kunzi ndaendesa mwana kuboarding school, zvepano zvikoro zvavhurwa, mwana anopedza wiki 2 weeks aripo pamba, vari kushaya mari kuti vabhadhare fees, handiti izvozvo ndizvo zvezvimwe zviri kuita kuti isusu sevana ndazoenda kuchikoro ndakutanga kutsvaga dzimwe nzira dzekuti ndiwane imwe extra money, nekuti kutouya kwandaita panzvimbo uko ndapinda muklasi yaningati haizi klasi yangu. Ndane peer pressure yekuti ndikuona vamwe vangu kuti vane chakati inini handina, uyu auya ine mabhuku akakwana, inini pamwe ndichatombotanga ndichinyorera pamapepa. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutipinza munyaya dzemarichi aunties, munyaya dzemadhara anenge achitichekeresa ayaya. Vabereki vopagadzirisa sei, nekuti humwe hwacho huri kubva nekwavari? Yes, ndizvozvo. Vabereki nyaya yepressure ndo imwe iri kunopinza vana muzvinhu izvi zvisina kunaka. Ndo saka zvikoro Frank, tine zvikoro zvakasiyana siyana zvine mari dzakasiyana siyana. Saka iwewe semubereki chiri kukutadzisa kuendesa mwana pachikoro chaunoafoda chi. Pane vamwe vabereki wekuti unozova mari inonzika muenzi, mari inouya, mari inogona kumboenda, mari youya, mari yomboenda, mari inotoshandwa, handiti saka you find kuti zvinhu pazvaimbofaya kune vamwe vabereki pamwe wakanga vachiendesa vana vavo zvikoro zviya zvema 2000 3000, handiti wachafoda, handiti right, pazoita kuti pamwe umwe basa rapera, handiti pamwe nokuti kune vabereki vamwe vakuti mabasa avo, makambani avo vanodzidzisirwa vana, handiti basa rapera iwewe, handiti uri kutonyatsonoti mari yauinayo yawakuwana ichaiti kuti mwana aramba achienda pachikoro che3000, handiti but unoona munhu anotarisa kuti vana mainingi vachati kudii, kuita upenyu hwekuraramira vamwe vanhu, handiti vana mainingi vachati, vana mainingi vachati kudii, you see things like that. Watadza nei kuti iwewe ungozvisimukira kuti no izvi hazvichaita utaura nemwana wako kana nevana wako, handiti mwanangu chikoro chawanga uchienda hachichaiti. Zvinobatsirei kuti uenda chikoro chekuti isusu hatichakwanisi kubhadhara mari iyoyo? Tatafunga kuti tikutsvagire chikoro pakati apa, handiti pakati tokutsvagira chikoro ipapo tiri kuona kuti apo tinoafoda, handiti then hakuna mwana angarambe kuti hanzi kana kuti chinyi kana kuti mune makunda kuti saka kana wati uri kuenda ukamena kuti uchaona kupi fizi yacho. Isusu tiri kutsvagira pachikoro petiri kuzoti tinokwanisa kukubhadharira
fees. But vabereki vazhinji nyaya yepuresha dzemuma next door, nyaya yepuresha kana futi dzekumabasa chaiko, because iwewe basa rako hausi kuhora 3000 pamwedzi, handiti zvousi kutohora 3000 pamwedzi toti mari iyo ndeyetemu, but iwewe unosanwa kunge uchitohora ka 3000 ndokuti zvikuitire, nokuti muchasubtracta mari dzakawanda wanda ipapo, handiti dzekushandisawo pamba dzekudii, handiti ka iwewe uri kuendesa mwana chikoro che3000 but uri kuhora $500, handiti ndopamunoona kuti vabereki vanozvipa puresha, ende vazvipa puresha mwana uyauya kuchikoro chaari kuenda achanoona zviri kuita vamwe vana, chikafu chavari kuuya nacho kuchikoro, handiti zvavari kuuya vanazvo kuchikoro ikoko, mwana ndo paanozoti paya ari kufamba osangana nevo vanhu vaya vatambotaura vaya, pane paacharamba here? Anzi foni hapana paanoramba, chikafu, mari yekuti utenge lanchi, hapana paacharamba. Saka zvimwe zvinhu vabereki, zvikoro zvatiri kuendesa vana, handiti ngatiregerei kudaro. Mayunivhesiti ekunze kwenyika yatiri kuendesa vana, are we affording kuti tibhadharire vana ivavo mari dzefizi zvavanozoda vari ikoko? Ndopaunoona kuti mwana anotanga kunopinda mune zvimwe zvinhu zvisinganzwisiki, vakuita madrugs, vakudii, handiti nenyaya iyoyo. Izvozvi tine nyaya dzimwe dzetinozoerenga dzemastudents okuti anonzi azobatwa anga akaisa kana kuti mugaba remukaka akatiisa madrugs imomo, handiti zvabatwa kana kuti asvika kuIndia kana kuti kuChina, mwana oenda kujeri, nenyaya yekuti mwana afunga zvemadrugs kuti anotengese madrugs kwaari ikoko, nenyaya yekuti akunoti mawabereki anozofa nenzara, handiti haasi kukwanisa kuti awane chikafu chakakwana, haasi kukwanisa kuti awanewo zvekupfeka zvakakwana, handiti nenyaya yekuti imi wabereki hamusi kuafodha mari kana kunge muchichengeta mwana iyeye. Yes. Tiri ipapo apostle, kune vamwe vana baba vasisina ubaba, ndinoreva panyaya dzekuprovida, dzekuti mwana anenge ari kuchikoro, havana kana chavanokwanisa kumuitira, havamutumirawo mari dzekuti ashandise kuchikoro ikoko, havana kana mari dzemafizi, asi vanenge vakutotarisira kubva kwaari, vakutoti akauya nechino toti maita mukanya, maita chuma, havasisina ubaba hwewo hwekuti inini ndindofanira kunge ndiri kuprovhaidhira mwana. Havachacherechedze kuti mwana zvinhu zvaari kuuya nazvo zviri kubva kupi. Ipapo dzidziso yamungada kupa kuvabereki vakadaro, nekuti ndizvo zvezvimwe zvinhu zvekuti vanenge vachizviona asi vasina action yavari kutora, asi mwana panguva iyoyo anenge achitodzikadzika achitopinda mazviri mumarichandizi, mumashuga daddy aiwa nemishonga ayayo. Dzidziso yamungada kusiyira vabereki vanozoyere kana vapinza vana mukuchekereswa kana kuti vanozochekeresa vachiziva ndeye kuti chi? Alright, ndoda kudzidzisa vabereki kuti iwe uri kuona mwana mukomana kana musikana ari kusvika nemota pamba, handiti iwe usina kumutengera okuti handeye friend yangu, friend kana ari mukomana oti handeye friend yangu musikana, kana ari musikana ndeye friend yangu mukomana, ibva wagara pasi nemwana wotaura naye kuti handidi kuona futi uchiuya nemota iyoyi pano, handidi kukuona futi, handisi kuziva zvamuri kuita nemunhu iyeye, mungava muri kudanana, mungava musiri kudanana, handisi kuda kukuona uchiuya nemota iyi pano, mwanangu zvinhu zvakaipira zvakati, handiti wojekesera mwana wako kana azozviitira misikanzwa yake uko usingaoni mumaziso ako, handiti ndizvozvo, asi wamutsiura, wamutaurira zvinhu zveupenyu, mashoko eupenyu ekuti angwarire zvinhu zvaapinda mazviri, handiti kwete kuti munotouchira kutotenda nemutupo
muchitenda mwana auya nemota yaari kuti ndefriend ndeje, hakuna chinhu chakadaro. Chinhu chemudziyo wemota chinhu chakarema kuti vanhu vangopanane paushamwari, handiti mutongoona mwana aakuuya nemota pamba, hakuna zvinhu zvakadaro, handiti. Saka panenge patori nenyaya ipapo, asi ndongoda kutaura chete ndichiti zvinhu zvazvina kwazvinosvika. Tarisai ivo vasikana vacho chaiko vanodanana nevarume vakaromba, vana bhosi chakati, ana chinyi, mashugadhedhi machi vakaromba, mungada kutarisa upenyu hwavo, handiti. Kungofa kunoraswa. Vazhinji vacho zvaazvirwere zvega, matambudziko asingaperi pavari. Vamwe vatori pasi apa vakatoigwa. Ndiri kutaura vanhu vandiri kutonyatsoziva, handiti, vakatofa kudaizvi tichiona, handitika, nenyaya iyoyo yekufunga kuti ndo kungwara, but zvisirizvo, handiti. Kune vana vakomana vari kufa vari vakomana vechidiki nenyaya iyoyo yemarichi andi zvakare. Saka ndiri kungoti sevabereki ngatidzidzise vana vedu zviri nani atadze kuteerera aite nhubu, handiti, but iwewe semubereki waplayer your role, semubereki wadzidzisa mwana, watsiura mwana, handitika, several times uchitaura naye zvinhu zveupenyu. Tichipendera Apostle, vabereki kana kuti vana baba kunyanyisira, nekuti ndivo vanofanira kunge vachiprovidira mhuri, ndezvipi zvavangaita toti pamwe zvichida vari kushaya basi vakaisa vana kuzvikoro izvozvo zvinodhura zvinoita sei, kuti vasabve paposition yavo sababa, asi at the same time vachikwanisa kuitira vana atingati mabasics ezvakakosha zvezviya, vopafambisa sei ipapa? Nokuti vazhinji vachiona ndo patingati vanozoita yatingati ignorance here, yekuti vanongoona mwana chemuka achienda kuchikoro asi avazivi kuti fees yabhadharwa nani, zvafamba sei, poitwa sei ipapa? Alright, ini ndongoda kuti chinhu chemwana ndeche both parties, baba namai, handiti, kuti muchengetedze vana venyu. Kushanda kwatinotoita kushandira vana, handiti. Saka ndezva baba namai, hazvisi zvemunhu wani, kuti kana kuti baba wega ndio vanofanira kunge vachitoshanda kuti vaone kuti mwana aenda kuchikoro, asi kuti sevabereki, handiti, baba namai munotoshanda kuti muone kuti vana vaenda kuchikoro and mawawanisa zvikwanisiro zvese, handiti, zvavanoda zvekuchikoro. Uyezve pawataura pekuti izvozvo kuti munotoona mwana achingomuka achienda, achimuka achienda, hamusi kuziva kuti zviri kufamba sei zvekuchikoro kwacho, fees chii, handiti. Izvozvo ndingatoti vabereki vacho vanenge vachitorwara or something, handiti, because mwana uyu handiti anenge achitoya achitoti mari iri kudikwa, mari iri kudikwa kuchikoro. Saka munenge muchiti zvinenge zvichizofamba sei pakadaro, handiti. Saka zvinhu zvokuti sevabereki mune muchitocheka muchiona kuti mwana mafambiro ake uye kuchikoro pane chii chiri kudikwa, pane chii chiri kushota zvakare, kuitira kuchengetedza upenyu hwevana. Apostle, ndinotenda nenguva yatanga tiri tese muchiti tsanangurira matambudziko ari kusangana nevana zvichida muzvikoro, mumabasa. Tinongotenda nekuti kune vamwe pamwe vanga vachitoona vana vachingomuka vachienda kuzvikoro makuseni asi havana kubhadhara fees, havana kudii, vachingoti ameno ndezvake. Muri yeZimbabwe ndofunga manzwa dzidziso yapiwa naApostle Monalita kuti mubereki, mira paubereki, usasiye mwana uchimuisa panzvimbo yakashata nekuda kwekuti iwewe hauchagona kuva mubereki, hauchagona kuitira mwana zvaanofanira kuitirwa, wozopedzisira wangomuti kana kuri kumabasa chingoita zviri kudiwa nemabhosi izvozvo, kana kuri kuzvikoro uti
ameno chingonoonawo yekutamba ikoko zviri kuisa vana vazhinji mumatambudziko mazhinji. Vamwe vari kuchekereswa, vamwe vari kutakura mweya yakaipa kuburikidza nemabasa avanozobatiswa neatingati marich antis nemadhara anenge aine urombwa unoda kuti varare nevana vadiki, nevana vasati vambosangana nevarume, zvichida pamwe nevasikana. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere. Ndichida kukutendai nekutsigira kwamunoita ZimNewsBeat TV. Ndichiti rambai muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms ese anobuda panapa. Ndichiti chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.